Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapo muzora nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Hanzi fans reacted to Hombe Yavhurwa namadzibaba Masango Zigo. Vakaipa. Vakashata. Ndachitota yanga ndichitoita hangu ndichitotsvaga zvangu content ndichimbotenderera nekutsvaga nyaya kuti chii zviri kuitika mumastreets. Ndasanganawo nepost yandoda kukuratidzai. Hanzi uyai muone Muroi abatwa nechikwambo chake makuseni ano. Uyai muone Muroi abatwa nechikwambo chake makuseni ano. Ndo post yandajumana nayo zvangu mukutenderera ndichiita yanga ndichiita ndita. But inini handina hangu basa nethe act iri kuitwa, handina hangu basa nezvakawanda. Ini ndangonakirwa nereaction yapiwa nemafans. So I'm going to play the video. Ndikaplay a video and then ndoverenga some of the comments and then ndokukumbira iwewe kuti usiyewo comment yako mucomment section. Wotaura kuti unofungei nechikwambo chabatwa ichi, unofungei nemabasa aya handitika mawani chaiwo handitika. But tisati tapinda munyaya yedu zvedu, tisati takuratidza video, tiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen idzo naika, ndo namba dzangu idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Nyaya dzachitoita sei? Tinodzifambira handitika. Aiwa, kudzifambira hatitomboita sei? Hatitomboneta handitika. Togara tichiyeuchidzana, tichisimbisana kuti kune gwenzi riri kushanda zvamanje manje. Gwenzi rephytomed ndo gwenzi riri apa handitika. Ndo gwenzi rekuti unofanira kugara naro mumba. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita zvirwere zvepabonde, ukaita dumbu hombe rauda kupedza, ukaita mafibros, ukaita BP, zvese zvirwere zvamangongofunga, zvese zvirwere zvawangofunga, iro gwenzi riri apo iro ndo gwenzi riri kushanda zvekutodaro handitika. Saka kana uri muZimbabwe, bata nhamba idzo dzakanzi Zimbabwe dzo, wotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa, bata nhamba idzo dzakanzi South Africa, wotaura nemusikana anonzi Koni, okuitira mudhiginyira wacho. Kana uri kune dzimwe nyika dzakasiyana-siyana, bata futi vasikana ava vari vaviri, vanokuudza kuti unoita sei. Vane madistributors avo ari kunyika dzakaita sei, dzakasiyana-siyana kudaro handitika. Ndogara ndichitaura kuti muupenyu munoda kuti munhu agare akarongeka, munhu ari straight, ari twasu. Register company kana uchigara muSouth Africa, kana une business rauri kuita. Wowanawo matenders chaiwo akati tsvikiti, akati twasu. Register company, uite mapepa, ndo nyaya homba handitika. Saka izvi zvaakuitika izvi zvaanyore, hazvisisina kana kuhwanda kana kuchitsotsi. Chinongodiwa ipassport yako chete. Ukawana passport yako iri valid, wobata nhamba idzo dziri pascreen apo. Ndiye Owen uyo. Mobata Owen okuitira mudhiginyira wacho handitika. Wovhura kambani, wovhura a bank account. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvinhu zvako zvorongeka. Wakuchishandawo nemapepa, usangoshande zveguesswork zvekufungidzira. Wakuchisawo mari mubank account. Right, rega tipinde muvideo, tuone video kuti video how far is too far apo. Aiwa, mawani ayo.
Aya one chayo. Right, video redu sound how far? Okay, sound is there. Let's go. Simba. Itawo serious ka wanhu wedwe. Amuzio. Mati. Amuna udya vana venyu tete. Vana wapi? Vangu. Mama mimi. Sasa mmoja wapi? Ndichekedzere chitambine muri dzacho mimi. Inzwa ikataura mimi ani mukubvunzwa nani here mimi. Kubva kwacho ndikutaura. Taura kwenye basi hapa chipasa chiti pamuri mimi. Kubva kwenye mutaura basi ndobva siyana nacho hapa. Andati kudatotara iwo kwa maposa. Taura vose vakangoita zvamakashandisa. Chete kasira itone. Munhu wamakangoshandisa. Kwai here. Imbrige vatauri. Anoti kwai. Chau. Akwara maya. Iwa ndeze mkuru anze mkuru ari kupi? Ndio wali mkati. Uya hapa tone. Basi kuma nangu na chini. Ndio nani mama kabura? Taura mama wabvunza tuzenyere na kuti tata Wakabura vanhu ngani? Tavile. Nani? Natapiwa. Nanisho. Nanisho. Natavuya. Nanisho. Uma ndianishe. kasira maini. Yabo. Kozi ndiso wakafane. Koshamiso. Awatana wakaura anditeka. Ita njashida mai kasira njashida apo tuna amadzangu ndiregerere ito. Koshaye wakabura wani. Apo mangwele ujani zviri zvozvi mamwe zvani zvozvi angada ujani zviri. Angada zvoni ndiani zvozvi. Kwai nani? Kwai yani misheki ndechi ndiani? Ndini. Kwai. Kwai nani? Kwai nani? Amaje tsakerekeza chini kanditeka. Taura ni ndaji andi mama ke mishekere nini? Mati. Mati. Ndongamira kudya. Mukapedza apa muenda kuna. Ndakakutadzireko. Misheki udodyiwa uchita basa rekurekoda udara. Ndingato tunamira pauri chini. Unchika. Aya ndonga msayimuta Mbotisia chakanamira tambotora chividhiyo. Tora chidya ndo video chakanamira. Tutotora zvomuda mamwe akaita sei. Gogo. Next time musaroye muzvinzwa. Tukunzanana. Musapota muchiroya vanhu imimi handiti. Kudya vanhu gogo. Iwo uzange dzakasa kudya asadya vanhu. Uyu unongoti asanopenga wo. Ko fesi yawo imaitungamidzire efesi yemurume. Fesi uyu aitungamidzwe efesi yake ainza akaromba. Ye? Da inzwai imimi ndimai pamaigozera mbudziko rese muwana nditeka. Izvozvi vanhu vese vapera nekuda kwenyu. Shamwa dzenyu ndiani? Murungo dzamegani. Mudya muri wani here? Alipeza kuda kubuda shamwari dzawanditeka. Boza vana vemazoitese vanogona kufa nditeka. Shamwari dzauda kubuda shamwari dzawanditeka. Panapa mushamwari nyamune padhuze panapa. Shamwari yagukawa iri padhuze panapa iri kupi? Ndiani shamwari yako? Nisenda pana mai ari padhuze panapa. Nisenda pedza kurera pakati wangu anditeka. Shamwari muviri ane panapa iri kupi? Mazimbeya pamera. Ndeba vari kupinda pamera. Inosha kudana samu. Zowikwa. Ndikora pa next door. Oh.
Ize baba seguro ndio nasiwa na basa na jana isi hapa napopeza hii aniteka chuma chuma pakashata ameno kuti munoona sei machiona sei chikwambo icho changa chichidzurwa icho same time baba chikwambo changa chichidzurwa icho same time right. Tauda kuti tipinde mucomment section tingoverenga 1 2 3 macomments tinzwe kuti zvakamira sei. Pakashata baba pakashata zvikanzi scam yatorohwa apo mombe dzaenda azi motosara muchivenga mai iye mombe atora wa mawana. Comment section yanga iri mawani, comment section yanga ichida ndo reactions aya ari kubva kuna vanhu vakaita sei vakasiyana siyana. Handitika zvinotoitirwa, hanzi zvinoitirwei usiku vanhu vasingaone, ngavasiye tione, hanzi ngavasiye tione chichifamba. Alright, haizva tinombochiona chichifamba zvedu izvi. Saka ndozviri kubvunzwa zvinoitirwei mausiku, pamwe ndo patime yacho ipapo pachabatwawo, pamwe chabatwa during service. Hatizozivo, pamwe vafonerwa vakanzi uyai kune zvaakuitika kunoku, kana kuti vaudzwa nemweya mutsvene, hatizozivo zvedu ipapo. Zvochitoda tichitovabvunza. Handitika na Alan Zigo, I used to respect you. hanzi uyu akafa needzi. Hanzi chikwambo hachibatwi norudzi irworwo. Ameno vanoziva kuti chikwambo chinobatwa sei tiudzeiyoka, nekuti vamwe vedu hatitombozive kuti zvakamira sei, uyezve chikwambo chacho tikachiona togona kutopesana nacho murodhi tisingatombozive kuti ndo chikwambo. Handitika so kune vane ruzivo, to those with knowledge, make sure masiya comment section motiudza kuti chikwambo chakambonyasoita sei, bo here zviri kuitika izvo. Handitika mareactions evanhu ndiyaya amurita sei amuri kuona. Zvikanzi vanhu vangu vaparara nekushaya zivo, iro ndiro drama last number. Vanhu ava vanoda kurohwa chaizvo. Mawani zvikanzi ko sei zvinhu zvacho zvichibuda kumusana every time, musatijairire imi. Mawani zvikanzi Zigo watanga kutipedzera data mahara iwe, hakuna zvekedero, hanzi hakuna zvakadero. Timu iro rinonyepa, hanzi rinonyepawo, Masango ngaasadaro kikikikiki. Hanzi baba Masango musadaro. Vakashata. Ameno siya comment section wotaura kuti unoti nazvo, unozvionawo sei hombe iyi iri kuitika. Handitika zvikanzi neimwe comment iyo, kudenga kuchanomamisa daro but matorisiya wedhi racho vanhu, chikwambo hachibatwe zvechihwai naika iwe Masango bhangu. Yai vanhu vacho vanga vachitoda baba, ende vanhu vacho vanga vatori muchiki zvekutodaro. Handitika rega tione kuti hanzi ine vamwe futi vari kutaurawo mareactions avo. Zvikanzi hanzi ndikakuwanai, okay, atadza kunyora. Hanzi ndikakuwanani, angachita kuti ndikakuwanai muchidai mbuya vangu, ndinokuisai nyere mumusoro. Hanzi ndikakuwanai muchidai mbuya vangu, ndinokuisai nyere mumusoro same time. Zvikanzi ava ndivo vanhu vanoda kupiswa netai same time. Zvikanzi to hear Zigo taneta neacting dzembavha idzi, wapiwa mari. Aiwa, pamwe pacho munhu anenge atongosangana necontent baba achitongoposta, haisitombori nyaya yemari, inyaya yekutoti munhu anenge achitotsvaga content, achitoita zvaanenge aita sei zvaanenge achitoita. Handitika okay, let's see here. Zvikanzi timu iri hamusi kuriziva ba,
iri izvozvi wapedza kudai wari kutoda mombe dzavo. Zvikanzi izvozvi vachitopedza kudai so vakutoda mombe dzavo, handizoziva kuti mombe dzakazobuda here apo kana kuti dzinobuda here apo. Zvikanzi shamiso wakafa needzi. Alright, hanzi masaramusi chaiwo vakumanyanya vanhu ava ngavasungwe. Hanzi vanhu ava ngavasungwe. Ndo saka paipi makaona bhazi yakabhana kuti hanzi hatichada maprofita anouya panhepenyuro, hatichada n'anga dzinouya kushambadzwa panhepenyuro. Handitika zvikanzi vaya vanositumira nyuchi ngavatumire nyuchi dzavo vega vari kwavari ikoko. Handitika amenoti munoti chii nenyaya iyi? Siya comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.